Pauya na bepo, pauya bepo, kwa stage pana bepo. Pana mkoma vari pana hapa. Mkoma tutauti tibotanga mambo bata makadai ni kamera tidauti wanu mingazimbabwe zeuti utini TV haifambi yega che inopa atengerwa oni shakati kure zita ndia Alex, my name is Cliff Machenyika. Mrema kore mama. Mshanda 26. Amshanda 26. Right. Zero chobide. Zero adike. Chazo taura zvakawanda. Chazo yana oba TV adika. Tisini pasanche. Saka izvo zvitu tunauti ambotamba museve bicha. Smoga style sokali yotokazima. Shumba inonzi registena. Asiri soko. Minister Gomi, Caribbean Director, Sekuru Makudo. And Shumba Erudhi Registers, Asiri Soko. Kuna wachaita laki watoto wanasema watumese mchaita laki nai. Yes, brother. Respect to Utindi TV. Yaga tisikira nasi anze mwazo subscribe opa YouTube channel ya Honai. Yes, brother. Time chisekera because mukubuda TV. Yes, I Zimbabwe kusangana kwaturikita zwara nasi Utindi TV pacha pa odds. Right. Nasi ndi 11 August 2025. Pane chitiko chikuru chamunoziva chinobata nyika yose. Unogona ngonyora mu comment section kuti chitiko ndechei chinobata Zimbabwe yese musi 11 August. So isusu tikutenderera se Utindi TV tichiongorora tichiona kuti vanhu vari kumbozvifambisa 1 saka nasi tasvika panapa pa odds pacha Utindi TV pa odds. So tine timu ramuri kuona panapa iri vakomana ava vari kuita zvidavado, vari kuita zvavari kuita panapa zvekutandadza vanhu kuti zvinhu zvacho zvifambe zvakanaka. So tina DJ ani zviya nhasi panapa Jason mazvinzwira mega ndo zviri kuitika dzokororai Jason DJ Jason vari kurova mangoma vari panapa pa odds. Saka tafura nepanapa tikati ano regedzai timbokuonesai chete kune vasati vasvika matono nhasi uno panenge pasina kumira mushe panapa panotsva munhu pachisara hembe. Sengwa dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu chinoti kana washuwa nyaya yehovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Thank you Elder Kajanda chivamba icho Simplex zvichida vanhu vasati vanyanya uwanda straight tinobva taziva kuti anombonzi DJ Jason ndiani chaizvo. Smoke ya style sokali yotokazima konga reshumba ya chisena asinchera soko. Yes, brother. Minister Gomi muchogona kuzvizokorera here zvambabva muteka. Smoke ya style sokali yotokazima shumba inonzi registena asiri soko. Minister Gomi, Caribbean Director, Sekuru Makudo. Anzi shumba yerudzi rwechisena asiri soko. Murumunzwa here mukomana shumba yerudzi rwechisena asi iri soko. Right. DJ mune mafamba nevanotamba here nhasi pana pane vanorova jai vanotuntu vari kumbomwirira nekutora vari kuuya vatombokena kamwe kapower so varipo. Muri kuzvinzwira mega pane tunhu tovari kumbodai nekudai kutoti power riite
vozoya. Saka tiri kutarisira vanhu vakaita sevapini zuva ranhasi. Pana anonzi Zetman, wede Zetman yekozvodo anotoipa gospel mbese anenge aripo, asi chibaba chatouya kudhara, mambo Lighton, King Lighton moto nana mbuya Rasta ndofunga mambo waona varipo, aivabva watosvika wane zvavachada kuzoita mushure mekunge waita zvimwe zvavada kuita. Uyo anonzi Zetman mwati anoimba gospel, anoimba gospel. Ko Zetman ari kupiko munhu iye taita kumbovaona, anofanira kumboverenga bhaibheri. Right, saka atava tinomboona here before the function. Aiwa, zvakuda kutoita regai titogadzirise titumire team management iunze vamwe wacho. Alright, pakadaka. Nyaya yakanaka Mr. DJ, right? Chimbosimudza izvenyu ngoma. DJ. Amena, tida kuti vanhu nyika yeZimbabwe izive kuti Utini TV haifambi yega chete, inopa atengerwa chakati kurei. Right. Panapa tiri paUtini TV tinoonekwa the whole world, but next time patiri kudzoka panapa tinoda kuti imi muri kutiona panapa, tinoda kuti tibve tamutengera gumbo mukomana. Hatisi kuda kuti saka munozviziva zvatinoita seUtini TV, ndokuziva iyi ndokutemba iyi munozviita. So patinodzoka panapa ndatokupai nyaya iyi handimazvinzwa, saka munotibata panhamba dzeUtini TV dziri paskrini idzodzo vese vari kuzwa. Ndofunga manakirwa panapa munhu anga achitamba negumbo 1 ko kana ane maviri chizvinochichitika, ko kana ane maviri chizvinochichitika paari kumbonetsa aine 1 sezvizvi. Saka Utini family ndichada kukurukura nyaya iyi handitika kandi munoziva tinosangana futi kugrupu tichikurukura nyaya dzakaita sedzidzi. Saka izvozvizvi vese varuda kuisa hand pamukomana uyu tibatei paWhatsApp, nhamba dziri paskrini idzodzo dzeUtini TV, tiite something pamukomana uyu. Ndozviri kuitika nhasi uno uyu paodzi panjanji. Saka izvozvizvi toda kumboona achitamba museve handiti right, ndokunoda kumbotaura naye masoko 2-3 asati atamba museve handiti right. Mukoma yai padhuze zita ndiani? Cliff Machenyika. Mune makore mangani? Amushandira 26. Right. Zviri kutobira. Chazotaura zvakawanda, chazoya nawo paTV handitika tisiri pafunction. Saka izvozvi tinoda kuti ambotamba museve vijana handitika. Ndo zviri kuitika nhasi uno musi 11 August 2025 paodds. Tiri paHeroes handitika tichirangarira magamba akafira nyika yedu yeZimbabwe. Thank you very much. Saka unombomupa kanotifambisa iropa kakaita kamuseve timboona zvishoma.
Yes, I respect to King Light and Mambo. I don't really know, but it feels I'm right, like a drug that I don't wanna stop. No se sabe lo que punja so. Ready, anything is a little dirty, take got me so. Ready, got me steady, I'm all for you, Ready, anything is a little dirty, take got me so. Ready, got me steady, I'm all for you, I can't run somebody, I'm a leave us with things right now. Yes, I Babeka betuka kuimba mwazi wewe. Yes, I
Making it a ride. I don't really feel that way like a drug that I don't know how to start. There's just gotta know si punga so. Lordy, honey fingers I never know I need to got me so. Lordy, got me steady, I'm all for you, for you. Lordy, honey fingers I never know I need to got me so. Lordy, got me steady, I'm all for you, for you. Atanga mawana atanga blazo wangu mlikuwa waone atafandi nega blazo wangu mawaona ile mawana